aiwa ndichida kutendai muri eZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV basa ichienda mberi. Aiwa nhasi ndauya nenyaya yakanaka yekuti hodhabhero mwana wese hodhabhero handiti sezvamuri kuona kuti panapa randakabata iri ndo rinonzi bhero, ibhero rehembe handiti so zvandaita kandaziva kuti ozvinoiswa kunaya number 1. Number 2, tam festive season ndikati aiwa ko mukoma tatenda koma kuita sei futi muri yeSaint family iri kuda kuti inge iri inowanawo chisaida aso kuti Christmas titambe zvakadi zvakanaka. Mukoma tatenda zviri kudidi? Munofara here ango long time ango. Mushe muri sese. Kungomanikidzira kungobata kuti zviite mainzara nemaorder avo varunga. Handiti? Mukoma tatenda iri ratakabata iri rakanzi CMR chimbowatsanangurira mbichanoti iri nderipi? Alright, iri rinonzi CMR zvinechirwa kuti children mix ramage. Alright. Kune mamwe mabhero unouya rakanyorwa zvese zviri transparent kunzi baby medium ramage zvichireva kuti musanganiswe zvinhu zvevana zvichireva kuti munowanikwa zvevana vasikana zvevana vakomana zvese zvinowanika. Alright. Saka zvine zvakasangana sangana imomo. Ichokwadi iri ndo rinonzi label racho. Saka ndo rinenge richidefine kuti rinobuda zvinhu zvevana vari age ipi. Zvinobuda zvinhu zvevana from 3 up to 12 or 14 years. Hauzooni zvinhu zvemwana ari kukamba iri. Alright. Saka tiudzei irori rinogona kunge rine mapieces mangani kana maunits mangani? Iri randiti iri tinoshanda neestimate figure rinenge riri 45 kg but figure yaro yarinofana kuburitsa mapieces from 350 to 400 units irori zvinobuda umo zvinhu zvevana kubva pa3 up to 12 or 14 years. Ndiudzei chimwe chinhu mune children's mix neapi am? Alright. Ndozvikuona kuti kuna mabhero ese akazara. Muno makazara. Aisiri warehouse tina about 4 mawarehouse akazara izvi zvitakalokera vanhu kuitira ipapo panguva yatakupinda yechi festive season. Mabhero akanaka kuti zvinhu imbatya dzakachipa dziri affordable for everyone. Alright. Saka mune zvevakuru munazo here majinzi ingodaro chida? Tine like kuakadzi tine madress, matop, mablouse, maspin jean, maboyfriend jeans, madenim, mapants, mabra, of almost everything tinopfekwa nemunhu tinacho. Kuvarume maspin jean, ma-t-shirts, ma-round neck, ma-mix. Munhu anenge achingotaura zvaanoda because maprice edu anosiyana depending nechinhu chauri kuda. Saka rinoira takabata rinoira kutangira pamari like iri tichiri promotion yatinayo tikuriita 190 munhu ototanga 190 chete achizowanawo zvakadii kana akatengesa. Pamanje zvakudipenda nepressure yemunhu. Kazhinji sisi vanhu vanotenga kwatiri macivil servants. Alright. Ndio vanhu vakawanda then vamwe 1 2 vanenge vachibatanidza but macivil servants kazhinji akawana pay yake anouya obhadhara bhero rake. Then madam vanenge vari padhena havana zvokuitaopo madam vanenge vachitengesawo mari yachi pazuva at the same time. Saka zvakubatsira kuti pay yake yakuita sei yakutenderedzeka yakuchengetedzeka. Kana yanga ine zvanga ida kushanda mwedzi wechi2 zvakuchikavwa nebusiness ramadam. Side hustle rakanaka zisinga because harina pressure kungoisa paketi vanhu otouya vachinhonga chinhu chakanaka chinozvitengesa handiti kungoisa pagedhi vanhu iwo ndio unotozotadza kukontrola pressure yevanhu. Mukoma tatenda tane time tichishanda tese ndiri kunzwa vamwe vari kugweru vamwe last time vari kukaribha pane vamamboba masvingo nechivhu nelocal futi Harare. Muri kuzobatanidza sei kudeliver mabhero kwese ikoko? Apa delivery it's a free delivery. Serious? Tinoita manje tinocalculate like kana uchida kuorder akawanda lese yo kuorder 5. Aiwa dzokorodzai free delivery munhu ari kuchivhere. Aiwa chiro uri kuchiredzi chiro uri kuvic force unongobhadhara 190 yako yo bhero rako richisvika chete. Guys, iyi promotion hanzi hazvizve kuHarare chete nyangwe uri kwauri ikoko mabhero edu manje 190 yako bhero rotosvika kubva pa130 izvezvi tine mabhero akanaka zvisingaite from 130 unotowana bhero 130
Ketitra kuna umwe munhu yotada kupinda business but asitani capacity yekudini unganze 200 samunoti yaanayo iyo saka tinodzikisa mamwe maprice so that unokwanisa kuti muri 2 mobatanidza 60 mari yenyu yatochi 130 yatokupewa mablouse kana matopu mautotengesa kunova kuti uchatengesa matopu aya kana ari 400 mautokwanisa kudzoka uchiya kutora remwana kana mabra because unenge wane trust kuti tinoshanda nezvo zvakaita sei zvakanaka unenge wakwanisa kuti nzwisisa. Saka iwo zvaunoita ka batana navo mukomatatenda ava ndewangu ava handiti vakatitumira mari usatyi aiwa izvozvoka ndine assurance yako angosei zita rangu ndariisa apa why because ndine vanhu vakatombogamuchira I think comment section vachanyora vakatombogamuchira from komatatenda so iwewo nyangwe uri kupi free delivery even uri kwarusape chingotaura nawo 220 iyoyo kana kuti 190 kana 130 rinongosvika kwauri unotobhadhara rasvika rasvika rona hatite zvekuti business renyu ramubroke remukomatatenda tinotoziva kuti uyu munhu ari serious uyu munhu asi serious hanzi ngaritanga rasvika kwauri rikasvika kwauri wochibhadhara kwete kuti zvazotitumira mari then aiwa hanzi unobhadhara rasvika mukomatatenda inini ndautoti nditorowo irori aiwa thank you so much pushawo munisapotao kumabhero muchiuya padheri aiwa batana namukomatatenda panhamba dziri pascreen apo thank you very much my brother keep it up ramai muchipusha business zvakanyanya nevarungu tinokutendai futi rambai makadaro.